Hey people, hey, good morning. Hey people, you see guys. Hey people, how are you? It is say your Saturday, not Saturday. It is say Saturday. How are you guys? How are you guys? Yo, hey, Chinaka Trace, team and Dewa, how are you? Maino Yolanda Martinenga, she say Divine Shekinah, Meshuda Chikuni Chawa, Tendai Chirinda, Odisei saying Muriboire, Maxwell Kamoto, how are you? Murisei Embedzai Musakaruka, she saying Muriboire. Mike Luo, Joylene Mariah, James Mujime, how you? Oh, and the Lolo just chilling at home. That's awesome. I'm also chilling at home. Tasha Chawarazi, Rumbi Madzima Mahoya, how you? Tanya Kujita, Tendai Chibaya, Lydia Katito, what do you say, guys? How are you? It is a weekend. Now I'm thinking tomorrow is Sunday. What should I do tomorrow? I don't know. I think it's high time I should sit down and actually search kuti ndenda kukereke ipi because handitoda kuti umu nhasi ndaenda mangwana ndabva uku ndaenda mangwana ndabva. By birth I'm a Roman Catholic person. Ndakabhabhatiswa ndakabhabhatiswa obvious Roma, then nekunoko obvious ndiri student. But I have to look for a church, like seriously speaking. Which church should I go to? I don't know. Kune machechi akada sana AFM, Zayoja, Christ Embassy, Mazbaba, White Garment, Ukamugodi, SDA iriko vatoenda nhasi, zvamwari yes yakanaka but handifungoti ndokwanisa kuiyekera ndokwanisa kuzvitevedzera zvavanoda. Ndingada kuva nhema handizvikwanisi zvangu, saka kune futi chii kune akawanda, asi kumukira vedu vekuchechi kuroma ndinozvikwanisa here? I don't know. Yangu chaicho yandofanira kunge ndichipinda ini zvemene chaizvo zvamwari zvisina kana mboti iri paarea 8 apa kuikira panoti pagrave 2 apo kuseri kwacho ndokwandofanira kunge ndichipinda chechi. Asi mweya chaivo, mweya ndo unondinyengira kuti ndisaenda kwandakazvarigwa. Precious vanhu, Mary Mudamburi, Chipo Chashe, we say looking good, thanks. Rumbima Webula Mushonga, we say my pai dachi helele, would say Christian Janda Sarah Linjani, wala some motorists would say who is the name CB? Pesai ndotoda asi ndakaona vanondiregera no judging. Roma yekumusha inondinakidza kupfuura nomutaundi, ndoshuwa. Yekumusha inonyatsa kundinakidza zvokuti ndohwa kuti yes, but yemunomuka ndohwa sekutoti mheno like ndongoinda ndainda kuya kana unongoinda undosvika wogara wobuda, hakuna kana anything chaunotomboita, like you can't even participate, no one even knows you guys. Handiunyembera ini ndotoenda kuchechi kuti ndimhoresana nevamwe vanhuwo, ndo zvandoindira futi zvirozvo. Vandowa ndakazvarigwa ini kuroma, ndichamborovera moyo kudombo ndimbokuenda mwe musi kuda kwachinja.
Bosi, I remember chikuraka waenda newspaper chako kana nechichari chako mondogara uko kuekera uko kunonzi kuchikositara kuko muvhumuloni muya fata vanenge varipo paya vachiita zvanoita kusvika chechi yapera kana wemwe second masi vamwe vapira muchechi ndingozoti iko zvinoisaka vanhu vari kupindira pai charovera moyo kudombe ini ndomboinda moziva like seriously speaking ndomboinda mumwe musi ndimbokushanyira kuafm UFIC ndoda kuinda zvandohliya manje chechi dzenanoprofita vamwari navanhu vamwari inini handidi zvechiprofita guys handichidini zvekuprofitiwa handidi muchechi makazara vanhu ndichiprofitiwa unzi I see death I see this hana handidini anothingi ndozvandaka but kwese kwandinozama kuenda ikokoka unochingopurofitiwa guys nyangwe ndikaramba kuinda ndakambodaiwa so guys let me tell you the truth ndakamboenda nemwe chechi so ndiri kutaureni ndobva yange iri pentecostal chechiyo ndatomanikidzwa kuti hande sikadi kuinda but taenda ndandasvika ndagara kusure kwekupedzisira tagara kusure kuya profeti vaive vagouya vakananga ini kuti nga kwandiri memwana zvikadziuya kufranti ndakaenda hangu of course ndikanamatirwa but nangu handizodi foni yangu yafreezer sei guys why foni yangu yafreezer foni yangu yange yafreezer handidi kuinda kundoprofitiweni vari kuzoenda kudzachokwadi ndinoti kuti ndoshora aiwa the fact yekuti ndo hwangu ndasvodedzewa ina handidi izvozvo guys handimbodi kunyeberai ndinoti hwangu wandinanika pavanhu ini why humiliate me ndakasvodedzewa and my sister uri kuramba kuya uko but uya kuprayer line uko ndikaenda kuprayer line ndikasvika ndokupiwa profesi yakatozondibhadza futi ndainzwa profesi iyoyo kubva ipapo ndingangoenda kupi nekupi ndinenge ndichingohwa semuprofesi nani saka ndichadini zvekuinda unoprofitiwa ini kunongoni ndine muprofitani handiti nyangwe postori nyangwe chiini yes vakanaka but vanondiprofita zvinhu zvaisingadi kuhwa why ndisingamboprofiti zvandoda kuhwawo guys you get what I'm saying? Then you go profit and got to chete. Non-stop. It's never on my side. It's always a bad. Always a bad. Unozofara winda pakadero. Usingacha kids guys. Kuti kwese kwaenda ugononzi I see this. Something chingori said, chingori bad, chingori said, chingori bad. Ndinozogwadziwa zvinewo ndi munhu wonyama. Andikokuti chetugara zuva yechipo leTennessee Tanya ulisei Pamela Fadza yanzikwewewe embedza saka enda kuAFM aya chivunga ndikamboiende iri SDA handidi kunyeba yakanaka but ndotya mitemo yacho handiigoni handi kunyeba mitemo yacho handitoigoni zvechose handiigoni zvangu Edna Burawa zviri sei mitemo like my neighbor wandakati aparidze pabirthday pangu aiva muRoma by birth ndobva azochuza chechi yake iyo yekuenda inova SDA so now he's a pastor kuSDA wediwe kana unonamata almost every day nangu handizozvikwanisa I'm not saying kuti zvakashata but like every night every time every minute ndinini handizozvigoni kuti ndozvozvigona here handizozvigoni like iyo vanewa vachitova like serious zvekutodero waona manje dzimwe vanogona kuti hatidyi chakati todya chakati papapo handizozivi ndiri kuGranville 3 kusayo ndakambokuenderi sechi yakuni ndakambokuenderi no handakuenda but friend yangu yaienda ikoko ndaingonzwa kuti vanoita zvaka but vaiva vakashingirira nekuchingiri kwavo ikoko vaikuenda up to now I think vanongoinda vakakurira mazviriwo imomo Mary mudamburo yakusayocha St Matthews Greenview ndedu iyo iri kuGranville 8 ndo itori yedu isusu iyoyo ndo itori yedu but ndakagumisira kuinda kuna 2007 handambokudza here nyaya yakati ndiramwe kuinda kuchechi koko ndakaramwa because ndaida kuinda kumusangano
pese vaida kumusangano vaenda musangano mai yangu vaindiramidza asiwo vaizoenda kumusangano wavo madzimai ana mbuya ana asini vaindiramidza kuna mayouth zvandibhowa ndikangoti handichadi kuenda kuchechi kwacho sei ndisindichiramidza kuenda kumayouth ini ndisingadiwo mixing and mingling ndaitoidawo very ndazinto if brisimuka zviri memo mavhiya lili mumpure ndekupiko kwauyu ndikuzimbabwe yatione njira nekurastaman sei uine shamu anzogara vocha it will take 3 years guys ndichimukira makusendiseni guys kuroma kune vanhu vakawanda munhu unongobuda achinda nekwake hamuna muna munhu unomboene nguva yekumhorosa apeva muringai zvisei ko ndikaprofitiwa kuFIC zvokuprofitiwa ndichibuda paTV nangu handidi ayo guys apa unenge wakazuma nezvikamera mai mwana ndichiwanza kuti azumu ine ndizumu zvese nepimbu rangu riri pachirebvu vakandizuma vachiprofitiwa songote munyama yekuzongoprofitiwa ine chandisingangodi kuprofitiwa chete zvoga nothing else zoga kune zaejeri papapo pandasanamboinda nandoira nhema asanamboinda ndamboinda azodaunyemberwa ndabo nekuprofitiwa kubva 2018 titamuna 2021 semustori sei ichiti ukapuhwa profesi yachoni dzati profesi hazvisewo vheke wai uchingoti ukaenda uku kwese kuprofeti kumangochena zvese unenge uchingouzwa the same thing ona manje so haingadiri naive kuti 2018 unoudzwa same thing bad news 2019 waenda kune imwe nyika same news idzodzo dzawabva ukudzwa muzimbabwe wabvako waenda kune imwe province same news bad news wabva uko zvose hakuna unoselekta kuti the same thing unoguma usingachatodi unoguma usingachadi kuinda kunoprofitiwa kwacho nati munhu handikuzivi kuvapusa methodist akuita tina muchato methodist am not so sure handinatsi kuyekera handisi hangu mutemo yavo but ndozva madha vakataura pabirthday pangu hamu methodist akazara kuti hana ndidi zvokuvhura chechi ndiswere ndarohwa nemacongregants handidi handiendi kunyemba ini zvoichiprofitiwa handitoda kuprofitwa pasina kamera yacho nazvakadero ndotanga kubuda dhimoni panapa rekuti ndine guhwa handidi tangoti am the spirit of demons I'm the spirit of gossip is in me handidi handitozivi kubva zvandakaya last year muna november kusvika izvozvi handina chechi yandati ndaguma pamukova payo ndinaenda kwatikatoenda ndikaenda kumusha futi tina baba kuna mai vangu tikaenda nekumwe kwandakazoenda nemafriends angu tatongotravhela bva tatoenda kuchechi kwaakanga achiendawo ii that's how I went to church but muno marare ndakazvitaura ini kuti handidi kupinda chechi inopinda munhu mumwe chete same sendiraini toita competition yekuenda muchechi one aiwa can't do that uona everyday undinye futi pamwe hembe yangu inenge yasvada apa ndichifamba handidi ko ndikadonha negugu yangu ikavhunika gugu yangu ondinyeya futi ndabvamurani newe toenda tese pachechi papo ondinyeya zvokuti gugu yake ikavhunika kauti yakanyura muvhu unogona ngomake wanzi unonge unozvidaka pasina zvawaita ndakupindawo like kusiri kudhuze nekera mangwana ndofanira kumbotsvaga like seriously speaking I have to look for a church fanira kumboenda somewhere
tointepi guys. Ngationi saka apa tiri kutsvaga chechi here kunonzwa shoko kana kuti kwekunomhoreswa zvose tips zvese ini handimbodi kunyebera vanhu. I'm looking for a church. I'm looking for a church yandoziva kuti at least ndikabva apa ndakutoziva kuti kuna mainhingi nana mainhingi, then from there kuchinakidza kwete kutiwo kune uchindibhuwa. Finally handidi zvekuprofitiwa zvokuda patv kana kuda because vamwe pamwe une weakness yekuda dhimonika wotanga kumanifesta ndichikunguruka pepe handidi pachi oziva kuti paprofeti Fred vari padhuze nesuka ndinombopashanya but profeti Fred vanoprofita manje. Aiwa kana ndokuda najehovha ndikunyevera nditokudzai in advance mukazoona clip yemunhu anenge achibuda achitiza achiprofitwa ndini ndoranyatsokutomboona kuti da kupatsvaga mangwana tondoenda nadhai edhai andeuchechi kufanana tatakaronga handisi kuti vachikuita sevhisi dzavo here totsvaga kuti paprofeti Fred ndepapi toinda ipapo topinda muchechi mavo nyatsonogara zvakanaka kusure kuti chechi kwaprofeti Fred da kushanya. Asi ndakavaona ini Prophet Fred paintaneti vachiprofita vanhu. Izvi ndo zvandisingade. How can I tell him kuti don't prophesy me in the church please? Guys, it's not easy. Ndotoda kutoindawo sai nyaya profita nangu handiti zvokuprofitiwa pajekerere. At least ndavauyo after service ka undiprofita. Undiprofita pakati peservice. I see that. I see this husband of yours. I see spiritual husband. Handidi izvozvo ndo zvandisingatombodi zvachose handidi. Handidi. Ndiudzire kuperi kuti zvoni ndiri kuona spirit of death, ndiri kuona spiritual husband, ndiri kuona good business. Kuriko kunzi ndakuzototsingwa business rangu ye. Guys, ndodi guys, ndenda kuinda sindohla my sister, I see this. Usati wambodi ndoda kutokudzai ndoda kutoindako vakangondiprofita ndikutoya ndichiva pastor mari profeti Fred kuti profeti Fred mazinge mondiitire chii profeti kwano. I'm not even joking. Kana mogare ka but handiunyemba. I'm not even joking guys. Zveshuwa ndatovafunga izvo Prophet Fred kuti Prophet Fred vari pamakomba. Ndo pavari pamusoro apo pedu futi padhuze apo. Nanzi ofesi vaselini chamwai jazavasi. At least kuroma handiprofitiwi ona manje but asi chamata wega chero unoita peace of mind zvemachechi izvi munotambwa fofurani. Yes, ndakataura wani kubva last year kumbigo, ndakataura kubva last before ndatombokwira ndege kuti I'm moving back to Zimbabwe since 2019 ndaigara ndichitaura. Ndoindepi ndisingadi zvekuprofitiwa guys. Ndoindepi guys. Before I know it ndakutonyorwa kwaedi zveshuwa ndakakuona kuko no not Edi vanzani kuava vane voice vakaimba kuti akomana ndiri kurwadziwa ndaneta ndo andikureva vanonzi profeti ani vavo vakwamakomva uko. Asi Edi anditi Fredi kwete Edi Fredi kwete Edi. Right, Prophet Fred. I want guys, no jokes, but it's not even funny, guys.
Ufana mbinda uchechi mangwana for the first time. November, December, January, February, March. So start 6 months now. Mbira ndasvika kana pachechi here guys. Hanzi metioni. Uyatanzi thanks. Ati ya confession here shere inoitwa muchwande. Yes, ndoda unoconfessa uchindiprofita kuseri ikoko. Kwenda zvoda undiprofita kusiri kuseri. Iwe chomwari. Why me? Why professor me zvepajekerere? Tenguva yekuvaudza izvozvo. How can you do that? Shero church hoping you need Jesus. Yes, I need Jesus. I am not denying this. I need him urgently. But don't prophesy me. Mjindisa ba TV. Mjindi prophesy kuti I see this, I see that. Ndinomuda kuhumiliate manje. Ndotoda kutoenda kukereke but ndozvikundityisa izvozvo. Sure. Ndotoda kutoenda but iwe Lucas unoda kundipira hatigoni kuimbeni. Ndikatoenda kuchechi kwaProphet Fred ndakutojoina present worship. Dai ndine nhamba dzawaProphet Fred ndaitombowafonyera. Hapana nhamba dzaProphet Fred ndoabvunza kuti chechi kutanga nguva yemangwana. Guys, I'm looking for Prophet Fred's number. Ndovafonera so that ndoziva kuti chechi iriko here kana kuti hakuna. Kunogona kunge isiko. Handisi kuziva kuti vakanyatsa kuvhura here. Ndoda kumboenda kwaProphet Fred. Sure, ndoda kumbotokushanyira mangwana. Ndoziva kuti inotanga nguva iyi chechi yaProphet Fred. Inodzipedza dzese gore rino. Svika ndaona ndeipi. But Prophet Fred ndikada mabhesti nawo ndoenda kurwa machingoenda padhuze neni. Padhuze pamakomba. Padhuze nesu. Ndoenda kutopinda muchechi yaProphet Fred. As long wakasandiprofita chete. Kana achindiprofita ngowaniprofita kuseri. So yeah. Ina namboita zvokuinda kuseri nditotaura nawo Prophet Fredini. Handitoziva nhamba dzawo. Ndaipinda chero ini. Chero. Ina nditorina fixed. Kana muri muharare munomu ndongopinda chero. Handifungi ndozvikwanisa nganyeba. Handifungi ndozvikwanisa. Prophet T Fred, yes. Saka nhamba dzawo ndodzwa nakupi. So nandovafora ndovabvunza. Naye munhu waMwari Prophet Fred ndoda kuuyawo kereke kwenyu. Asi panhau yezviprofita zvofamba sei lese usingadi kuprofitwa muchechi. Uchizokana muchizova neprofesi mozondiprofita hangu after service. Zvinoita here. Uyezve kereke itanga nguvai. Tino. Tanani naProphet Fred. Pari sei guys. Sure ndingatoita 7 months isina mvubvu. Ndinabvira ndasvika musuwo wekereke here. Ndoda kutoindawo. Ndoda kutoinda wanzoenda kai. Mangwana ndoda kuenda kwamunhu waMwari Prophet Fred. Uko kuzoudzwa maegera mastondido manje. Iwe America uya kwedu kuChurch of Christ handikuzivi iripi Church of Christ. Ndoya Prophet Fred here Church of Christ. Church of Christ ndoipiwe. Church of Christ handizive. Ndeyaniwo. Umzeti sisi irimo muraini medu. His page. KuPhD ndakambokuenda zvekutoenda chako ndakakuenda before ndabuda munomu. 2014 ndokwandaimboenda ikoko. Takokwa nemunhu aimbogara mumba pedu kuti yewe ikoko. But time dzataizobva manje. Time SCA ndati handikwanisi mitemo yacho. Handi kunyeba ina handikwanisi mitemo. Ndoda kuenda kuchechi kwekuti ndinobuda ziya ndichitamba kana ndaendako. Kune uchinakidza zvakare kuchindinakidza. Kune magitari. Ndochidza ndodaidza magitari idzi. Manje.
kwenye kumwe ndokupi. Ai nanzi zvamwari chazvinanda hangu zvokuprofita web zvokuchechi kwao ndoda kutopinda padhuze nepedu. I'm not even joking. Isusu grocery tinoitira shopping pamakomba, so ukangobva pamba tinoitira pamakomba apo unotofamba kutoenda pachechi pana Prophet Friday I think because pandori kwainini ndatomboti mwe musi naye ndikuudza kuti paka pane chechi ya Prophet Friday ndeba wakatoti up because kanzuru yairi involved ndo yedu isusu yedzimba dzekusaidi kunoku ndokwatobhadharira mvura same but ana angu zomanyatsoenda kuti ndinyasoona kuti papi chaipo asi ena ndizonotanga nguvai ndaza kana zvanetsa asina kuvabata ka ini zvondoita ka ndondogara sure kuseri kuya kwausingaonekwi kuti wasvikapo ndoti ndopinda service yapera ndodzoka kumba. That's it. I think ndo solution yandatoonayo. Mangwana guys, I will be at Prophet Fred's church ndiriko kubackyard. Nezoti manje vanotanga nguvai chatoenda kunotsvaga papeji pavo ndotaura vanotanga nguvai ini nadhai ndodii toinda zvedu kuma late zvedu togara kumashure kwekupedzisira totakura zambia redu topinda service yotopera totodzoka. Ona manje kunoku shamwari frango ka hazvimboonekwi dakudza chokwadi ina nditozikamwe zvekudero kana unowa unless munhu yaita mistake by mistake yekutokuziya otherwise wow kunenonguva normal life pendekete kurura chinda mangwana ndichitova service paProphet Trade ndinana dhai ndomunyengerera dhai dotomudza sata kana atovata dotomudza kuti mangwana kuenda kuchechi wazviwere kuenda kuchechi mukudzei everyday pandinomuka anaenda kuchechi mukudzei anoenda kuchechi guys mukumi uye asingatauriwe washiwo pane kwaakaenda susati anoenda kupi anoendawo kwake kuchechi kwaanoendawo ikoko mune munhu unongoenda kuchechi kwakewo mona ini ndisingaendi kuchechi ndisingaendi so mangwana ndinoda kutomboshanyira munhu mwari Prophet Fred ndikuti ndiwo muprofita wanditoziwa ka vari kunoku ana manje mangwana ndoenda kuchechi kwavanhu boregi ndiri kona dhai zviri sei guys munoda kundityisidzira mweya unobva wakubata uri kumashure ikoko indataura kuti ati guys gama kuzoenda kunhongwa ka ndinongofamba nchinda kana kuita signal yakuda so my sister aisinda vanati guys I'm not even tikatanga kungozvifunga zvemuprofiti wena handinzwi zvakanaka ini ndoenda nadhai kwamunhu wamwari Prophet Ed ndinoda kutokuinda for the first time handitopazipa ndatopatsvaga muku zvandiri kuita izvi inini manje zvangu zvairo ndotaura muku anotestawo kuti nhasi akaenda uku mangwana enda uku anodzipedza dzose muku musi uno angatozondiudza kuti mhenyo imwe anoenda iri kuGlenview 4 uko kwesitime kuti akatomboenda kwamugodhi chaikoko akamboenda futi kune imwe anenge achingotenderera achitsvagawo kuti ndeipi pamwe yaingapinda crisis. I don't know kuti chakaitika guys. Handingaendi same church namukuina zviite asi kuda mukudzei paari kuenda kuchechi ka you never know guys. Why do you feel being prophesized? I feel like that because whenever I visit a place ungaba madzibaba pange pamachima Pentecostal ndinoita munyama wokunhongwa ndiro munyama wandinawewe hanzi Fred inonzi Goodness and Mercy Ministry ndo kwandoda kuinda ikoko ndo mangwana ndoda kutokuenda zvomanje tiponitanga nguvai vachitanga nguvai manje vachizopedza futi nguvai zvotendegwa here kuti kana tomboti kange yagarisa wobuda wezvokuzobva makusenzvikaravira manje ndokunozorwadza
Tinotarisa sei guys? Manje chimwe chifoni kwangu chachooneka. Guys, endei kupage kako help me. Vanokosa kutarisa nemamwe mafoni wakuti chechi yaProfeti Fred inotanga nguvai. Handiti ichipera nguvai sandi ndinoda kuwa. Right. Mangwana ndotomuka ndotonyatsa kupfekawo ndopfeka chii manje ndopfeka kakaita kadresi kangu African attire ndikakaita kajaketi kangu ari bhobho handiti ka ndopfeka kabhutsu kangu todii ndotira kabheke kangu toinda naDiamond. Washi washi ndiyewo munhasi anenge ari kuRoma, next week anenge ari paChrist Embassy. Hakuna munhu anefixed chechi munomba. Unoshena mine mweya anopinda kwake kuUZ uko inonzi chiyo. Ngirozi yako irikasira kupenya hakusi kunyama. Whoa! Makundisimbisa. Amen. I receive. Guys, yeah. Mangwana damboenda kwana Fred, kwana munhu wamwari Fred. Ndikasafuma ndakachinja moyo kana kufuma ndakatovata. Mangwana ndinofanira kuenda kukereke. Pandizi kuti ndinotanga nguva ika. Mina nditsvage ndege. Mina nditi so. Izvo nai ndatoita 30 minutes ndichingota nyaya yekuti chini unodzoka rini? Kudzoka kupi? Kudzokepi? Esther Mashingaidza nhaunzwisa kudzoka kupi? Ndaisalingire kanimbotsvaga timetable yekuchechi kwana munhu wamwari Fred so that ndikwanise kuzova ndinomuka nguvai ndichimirira kuprepare kuti ndiende kundinge ndiri kuchechi vangwana mwana manje kubasa gogo pana vagara pana muri sei? Neuyo John Chovera uri John Chovera renhasiwe. Nhasi ndini John Chovera. Precious guru. No, I'm uri pai. Ndiripo. Iye Precious uri pai. Ari murimo. Ndiri machira mucheremi. Mbanofuna kutefa ngo Audrey. Sim. Enda kwamagaya. Imagine. Anda kwamagaya. What uri kuenda umba? Kumwana Kana kumadzibaba. Kana kuenda kumadzibaba. No, but I want to sing the Precious. I'm telling you, I could not get a Zanda Ishoma. Nanzi bereche phone yako ari kuenda. Kwa hiyo wapewa mari. Miratsona waenda. Epe yangu. Ndiripo. John Chovera. Akamitiwa. Nasema yepi? Nasa usikumba kai. Inini? Ndirikumba. Urikumba? Oh, kuri sei? Ndenda. Andiripo ndopedza mbasa zvangu ndiri muruma. Oh, iwo Precious. Uzenyaya. Vonyera ndoti watondifungisa izvozvi. Ndakubvurukudza. Ndapedza. Nyaya yako ndiri kugadzira ndoti ari sita sero. Aiwa. Ndiri kupisa kusei. Azvisi. Abvunzo kuti. Inini ndati ndibatsire kutsvaga timetable yekuchechi kwamunhu wamwari Prophet Fred. Inotanga nguvai ndiyo yandiri kutsvaga. Unoenda kuma10. Unoenda kuma10. Foni yangu imwe chimwe chimukofera changu chinondibatsira kana ndiri palive kutarisa zvimwe zvinhu handisi kuziva ndakachisepi. Unoenda kuma10, kuma10. Havana kunyorere papeji pavo. Ini pandinombosipura nekoko unoona pachimboitwa president worship kuma round 10 ikoko.
kunomfura kupeji kwavo. Aiwa kuchechi kwavo chaiko iko kwenyu kwamuri iko. How? Iwo ikoko unopfura nako sei? I don't Ko understand. tichivaona kapa live. Tenge tichivazuma. Kutsvaga chifoni changu chiya chinditaridze mari zvandida kutsvaga. Kana zvanetsaga kumaraini kwenyu hakuna tumabani here. Tumai? Mabani ka kune yakave nguo chena ka vanoitwa mabani vana madzibaba. Kune saruraude. Ndozvandiri kuti iri saruraude indakaenda kwese kwandiri kuda mangwana kwari kuda moyo wangu kuda spirit ndekwaprofeti edi ndombono kuona mbono kugara muchechi mavo imomo mino nditsvage chifoni changu ramboripo dotesa foni yangu apapo. Kwekuti unongochiprofita unzi tarisa paruoko rwangu. Ndipo tarisa ini ndinobuda. Unozviprofita wega. Ndinotya ini ndikuekuti. Zvinonzi Sister Shero chii chamuri kuona? Mina ndinoza chifoni changu Ndofunga pachangavezva chifoni chochocho pakaoma. ndinogara ndakachikanda kuchiposha ndachiwana. Ichido chondibatsira manje. Precious hauzondikwiripiri ndichibvunza. Ndeichoziva kuti ndine madzako. Kana kuda kugara papeko handikuvharini. Hede. Pipi piri. Ndikuvhari zveshuwa. Zvekuvhari zveshuwa pandinouya mumaya vachatombokutora ndokuendesa kuchechi zvino. Dzose svino hapana isiri svino. Saka manje kaiwo ungosarudza one chingoti my mother told me to choose this one but I want to choose this one. Hello from the other side. Ndebi. Koala beauty. Linky. Lincoln. Chora remote uvhare volume. Ndebi maskora sei? Lincoln tione uyu yenyu yamuri kuita launch. Lincoln vari kulonja something. Tione koala beauty what? I-makeup. Yes. Pakaipa zvema-makeup anoona pane zvema-makeup nechichi pane vamwe vari kugadzirwa manzara ava vamwe varova nemupeta vana zvinhu hapana zvandikuona. Varao kugadzira nzara mounza maclients muchiita sei hanzi yesero iwe unoita munhu unototiratidza presa tiri kuona da kutoonawo. vari kugadzira nzara vari kutuniwa vatitakuona muchiita zvimwe zvacho ini ndokutera ona vari kutuna tione vanhu vatove kuwala uchiyeso inototakuwa yakanaka kanhaiyekera tizouyawo. Show us. So what are you doing, my sister? Shema. Isuso ne page pati unaenda ku Instagram unaona page rakanzi koala pa Instagram neku Facebook. Andikona t-shirt akanzi koala. Eka ndinosimbozviti opening pa page rako endisiri opening. Donzi princess but ndonyepoti opening. Nenchitra marukazi papage rako nenchiti neprincess princess uri kunzwa zvinhu right ndasingatombonzwi wati ndikuti
Ndinoya papeji rako nje zvichindonzi Othniel vachindonzi Princess nenchimbonyepa kuitira vanhu. Saka tichitsvagire maclients tinoita makeup, tinoita manails, tinoita pedicure, tinoita mafacials, massage, tinoita zvinhu zvakawanda zvebeauty zvese. Okay, gentauri naye Lincoln ndachitombomuita panapa Lincoln. Aiwe. Uya uvhure. Anje wautora. Vura. Vura dzubura. Vura phone. ndivhure. Zero. Vari kuitwa launch kuitwa zvemabeauty products. So uyu Lincoln I think like aendaona vamwe vanhu kuti vange vachiitwa because ilaunch iri kuitwa yemabeauty products. So ndokunana busy bee wamaona ipapapo vari kuitwa because Lincoln had to also support his friend. Iri kuita zvinhu zvacho. Yo. Mubva mandichengetera yangu kani Lincoln. Andokuchengetera wangu. Saka vana uyu matopedza kupodewa here. Mapedza kupodewa. Indajaira kupodewa udhara saka kuri kupodewa wavo. Kona busy bee vapodewa. Vagadzirwa nzara but ndadzidirisa. I need to ask you something. I need to talk to you. This is the face behind the koala. Tuone face yacho. Lincoln waka freeze. Hey, how are you? I'm good. How are you? I'm fine. What's your name? Penny. Can you please? Thank you. Okay, yeah, there's Atiza. Ndo face iri behind the koala ye. Iwo Lincoln dropa udzoke. All right, sure. Pane ma-echoes da. Kune beauty launch wati iri kuitwa saka hausikwana ndosikawo kuona chingouta zvongono tiri pa daita tolonjewawo tinolonjewa tiri paFacebook. Unongoti ngavangoitawo agenda yavo futi. Ameno. Soda Lincoln. Lincoln ndiye munhu wacho anenge achi Lincoln munhu wevanhu kwa. Person of the people. Apa zvimwe anyanya ndachombonyasozviona ndada kutombona kuti zvii like makeup yachoni chiyakaita sei what koala. Ndangona angachiparwa nzara. Varume vandoparwa nzara. Neuyu makeup yakafana uyu yakanaka ngezvaanga akaita zvakanaka. Vandofunga kuri kunakidza. Nemazilaiti akawanda kauko. Kuri kunakidza. Mweya wegodo ngausati pataramo. Mweya wegodo wati kuvadzisa vana godo chona mwachinakirwa chikwarwa njara. Tedzera uri kuna prophet eti zvinozonzi mweya wegodo out. Chatointima mwana chatoindi. Ndationi. You never know, you might have a good day. Vaona kuti vanotanga nguva yachipedza nguva. Time yacho ndozoikwanisa iri. Unoikwanisa. Unogare kana kuona kwakuita hit up kana kuti kwakuita zvemaprofesi zvomoti wotsvedza.
Ikatione timetable yacho. Process inonyanya zvayo. Shamwari ini ndikangopa pamusoro nevanhu vavanofundisa ndinomanifest. Ndosvotera paye ndichimanifesta nechidhirezi tauti. Wakambomanifesta. Wakambomanifesta. Waita sei? Handizivi ndingaziva kuti ndichimanifesta. Pekutanga ndakanyebera kumanifesta. Ndakatomboita one story time macho. Ndakatombonyebera kumanifesta ndichida kuonekwa maseva. Ndikatoshinata kuzomanifesta manje after ndanyebera. Ndakaita fake manifestation. Hayi ndakambozumiwa namazikano akakugaya. Mira nitsvage password yeuyu. Mira one second. Password 1 second. Ndati mira niteste password yehotspot yangu tichi. Alright, ndaiwana. Ndaida kutasa password yangu ti. Hanzi Mike Lu asi anodzoka achitaurira ega Lincoln kuti aenda nani. Hadi maona busy B. Wana wacho tamuona ndi busy B. Anozokuja. Ndiye abuda kapa video. Mandizivi like it's not my place to say kuti aenda nani and it isn't it precious. Ndizvozvo inangoona chitangu yakasiyana. Iyo wanga achifamba ndiwo ngachida kupinda pakamera yo uchataura zvisiri izvo precious. Aiwa. Flower kuchidza. Uyada kupinda uyashitiza nekamera. Pasako they need spiritual aspect. You need to come to Zimbabwe so that ndinoenda newewe umbononamatirwa maziso ako. Inini inda But ndofunga uchiponzerwa uchiiswa manews uchitwa sei uchitwa treatment ndofunga nhasi vanhu vatitiwa sana queen. I'm jealous. I am very very jealous. kukonyiwa kuna kunoitwa zveterezvo. Sanga zitando zviya zvekumasaji iwo zada kuseka vatitiwa zvevana nzwara dzikakwengwa saka imagine 10 kumwe zvekumaoko 10 zvemakumbo. Hatina kuzvijairezvo. Kazara zvokuita kutsenga nzara. Vari kufairwa vanga everything zvese kubva bhozi yari kuita fesika wenda I think nezvizvi zvese zvari machita. Tinodadirwa nana BCB mangwa atobaikana. Ndingatodaira masaji. Handivati hanzi chinoita saka kuda vaitiwa. Ndoya ndingatoda masaji. Masaji chete ndoya ndingatoda. Ndoda makeup maybe nemanails. Nails ndakuti anchitaka kukafarira mbichana. Vana vakaiswa yaya akabva kuzobvisa ndakabvisa hangu ndega bva ndakaona nhamo. Akanamirwa negulu. Foni yangu kutondiudza kuti 1000 akukonekta yakutondiudza kuti pane munhu akakonekta kudhara zvinorevei kuti hazvanzi akawanda kwakaoma unomubata kuti ndiani unomubata here haumubati ende munhu akuudza kuti ndiziveni unongobizira yakakonekta yacho unongobisa yakakonekta yacho asi deti ndiani message ndikuona ingasvika 22 kufoni iyi nemwe munhu so ndarwadziwa ndarwadziwa
See, Sherry. Ah, See. you know the spirit of limitation. This is what we call spirit of limitation. Oh, Endonobiswa. hey, Endonobiswa. hi. This is Wanika. 22 Eh. May, 22 April, sorry. Ndichagopindwa ndichiti chii? Ah, shame. Sorry, sorry, sorry. Ndarwadziwa. Oh, this was later. Yeah, mama. This is so heartbreaking, please. Ndichapindura ndichiti chii nhayo ipapa vedu wei? Sorry, unongoti sorry. Hazvina zvazvichabatsira. At least unongoti sorry. Nyandipindure nhayo imi. Chikonje chinongosara uko. Who are you using this number though? Huh? Huh. Zvandionirei. Asi uchikutsvaga zvekwaprofeti saidi. No, ndakutombopindura this message like ndatorwadziwa zvokuti ndarwadziwa. Usarwadziwa iwe. Unoita BP. Hapana, hameno so zvinongouya zvongobata chimwe chii ndozvezvindoidzanga ticharohwa navashoshe kuti idzokaidza mweya inenge yatora chamupupuri chauya icho chakutoenda ndobva ndavasuwa mana idzowe Zvakazvamakona. apa wakamboseka uri mupenyu ndo zvandiri kunzwa. Une pain. Nikuona this message very late. Yes, precious. Memo more. Yes, memo. Say memo. Urisei ikoko. Kuno kuri bhoro. Hameno ikoko. Kuno malevu ari nani. Yabeta. Kumbotsvagira sister Shero cheche kuenda. Vatsvagire isho. Manje havadi zvokuprofitwa. Handichadi kuinda. Uchada kuprofitwa. Zvatodzora futi hachadi kuenda ne. Zvino zvaari kuda hatichazivi. Hatichazivi kuti chii chaicho chavari kuda. Kuprofitwa havadi. Akuramba kuenda kuchechi mangwana acho asati atombosvika. Zvangosara manje kuunza chechi pamba pavo. Ya, ndo zvatosara. Unongonotora madhara enguo chokuwaya wobva nawo kuti Shero ngatipinde ichechi. Ya, sure. Uri kuti kumemo? Apa pangu Ndiri Botswana. Kunjani kunangale eBotswana? Ndasingada kutsvaga foni ndakambofi ndakaona message yoyi. Zvichagobatsirei? Zvichabatsira. Atambura Shero, atambura. Achingosiyana nayo. Sorry, finish. Saka Botswana uri kuti basi. Zvakatopfuura like pasina dhiri. Okay. Games. Ndokuno munyina wangu manje handizoti ari kupi kwacho kugames. Hanzi ndimakanika panofamba nhombe yemuindia. Anoti inofamba nhombe yanenge yemuindia. Vanoita zvekugadzira mota. Handitombokuziva we. Ndikaripo apo papage paProfet Fred apo. Yesho.
but ukatarisa papeji ipapo pane matimings Ndida kutsvaga timetable but sendisiri kuiona manje. hapana phone number yavo hapana phone number vakati kadhesi kenyasha takananga kuNewstand. We now have a legal church stand. Soon we will resume our Sunday service. Following COVID conditions, be ready. Corner Highland Road and Mashabande Road. Saka kusati kwatanga kuvhurwa nditi ikazvikureva hakusati ndizvoka guys. Soon we will handiti zvarini hanzi zvarini memunopinda chechi inini nandiende kuchechi hapana munhu asingapindi chechi handiende ndonamatira pamba no guys vanoita prophetic Sunday every uyo adona adonaona kubva uchiri mudika unomubvira uenda chechi kubva uchiri mudika unomubvira uenda kuchechi kubva ndiri mudiki ndaenda kuchechi ipi yacho Roman Catholic saka ndo chechi yako kaiwe haisiri chechi yangu ndakabvako kare handichaendi iyona same muna Shero kuri chii Shero ari pamberi mese makabhabhatidzwa kuRoman Catholic ndobva mazimubva matiza mubva masiya Roman Catholic ndakutiza Precious muHarare ndo mandisingazindoindepi kumusha hakuna imwe option kutongoziva kuti svondo ndikuenda kusvondo kwedu kuRoma and ndinotoinda ndisina kana kumbofunga ka10 kuno kuHarare ndo kune issue ikoko kwaunogara hakuna eRoman Catholic Church here ifange iriko ndakataura pepa yakuti iriko asi ndakapesa kuina muna 2007 saka chingoenda kafutiko chandakasiyirira nhau iyoyo ndikudza kuti kwaisanyatso kundiitira zvakanaka kubva ndakapedzisira pacho at least hauprofiti wekaiko Benison usada kuita baba wangu panapa ndinokuitira zvalingoni zvazureni kuti musandiudzirire kuda musandiudzirire kunamata dai ukanoprofitwa mangwana at least ndokusina muprofita anozouya achiti Shero ndaona uchirorwa pamberi apo musi wakati ina ndikunyebera asadambopuwa profesi iyoyo unoziva ikatopiwa I think I will be busy hunting nditombosiya zvemavidhio ndichimutsvaga ndikaona munhu ane beard yakanzi long beard ndoda kutsvaga kuti is this you is that you no it's not you watifungisa imwe profeta ndakaona iri live stream yaBushiri pane this girl akaprofit hanzi time yakati nguva yakati panzvimbo yakati uchasangana nemunhu akati iye munhu yakataura kuti ndokuda usamuramba ibva watizoni after a month or so akazodzoka ine testimony achitaura kuti zvamakataura zvai zvaichokwadi papa time makataura iyaiya ndakaenda mva ndosangana nemunhu pakangosvika munhu akangosvika akati kodate coach muoko haufa ndakufarira hanzi bva ndangoti tobva tatoongororana they are happily married. I don't know that now. What about that video? That video, yeah. What about that video? Kind of viral, yeah. I'll look out. Yeah, guy, akaenda kanohantirwa chibebi kuma grand stage mukati muchechi.
I think vanhu vazhinji vakaiona. Akaita sei? Mufesi akauya ka ndobva angonongedzerwa zvikadzizoni ivo ndikuona marelationship agoisa asi kushanda. Ukapinda relationship yakati you are disappointed. Urikuda mukadzi wekuroora here zvikanzi ndiri kuda mukadzi wekuroora izvozvi nhasi kana izvezvi ndikatowana mukadzi wekuroora ka ndotoroora nhasi. Zvikanzi une shuwa here nezvautaura? Zvikanzi papa handisi kunyepa. Zvikanzi your wife is in this church today. Yo. Ndobatomupiwa Yeah, here muwife. pakatombonaka ndobvatanga kukwira nemastage vanhu vakawanda vakwira mvazonanga mumwe musikana. Zvikanzi iwewe wakatsanya for how many days and how many nights watsanyira murume ndiri kunyepa here? Zvikanzi ishuwa papa. Zvikanzi nditevere. Mama. No, you look that up. That video is still there. Zvazvadii? Ndobva azouya vaitwa face to face zvikanzi chibebi chinochiona sei? Pese bva anyaranyarawo achita blush zvikanzi she is beautiful. Zvikanzi iwo musikana face unomuona sei? Zvikanzi he is handsome. Zvikanzi muri chiinini? Zvikati muroorane nhasi zvoita here? Mufesi akataura kuti papa ndokutrustai sezvo mataura imimi ndokutrustai kuti ndiye wangu. Zvikanzi okay, endai munozivana, ask each other's name chichichi kamude kude testimony. Nanhasi handizoti zvakazofamba here mada zvino. Kutonyarara ukaona zvakanyarara kudai zvakafamba dai zvisina kufamba dai zvakatouya paindaneti ainonokeke. Imagine me ndichitsvagirwa like that. Unongowata Wakaona zvakatonyarara dai zvakatoita because dai zvakasina kuita kazvaingodzoka futi kuindaneti kuno chaikozviwa. Saka zvombonake zvakatofara. Imagine inini ndichirwarwa chamwari. Ini ndoda kutanga ndatomboziva ini kuti haufa pakutsenga apo tinotsenga sei kana kuti kudii. You are too selective. You are too selective. I am not. You are too selective. Precious now kudzokera panhau yangu achitaura iwoyo kuti muchechi obvotongonzi ipapo uyu ndewangu ndewangu, but we don't even know each other. How do I know kuti iwo pamwe mapersonalities edu they don't click? Unoziva inini ka personality yangu inogona kunge ndiri personality yemunhu akazhangandira. Maybe iwo mufesi hauzvide. Kune mamwe mafesi anoda personality iyoyo, munhu anotaurisa nakazhangandira. Pamwe munhu anongori like ameno zvingori wawo zvisiri zvatoita izvizvi. Kwete mumwe anoda vanhu vakanyarara like vari soft as a wool. Inini pamwewo mufesi iwoka kota because mira akatengete pese yangu side. Kwete mamwe mafesi ekuti ka you can't even finish a statement. Anotobhowa kutotaura naye munhu iyeye ungatomvura sikashango kuti bho si. Saka ndinopinda muwanano ndinosacrifice inini kuti ndipinde muwanano nemunhu unenge akadero uchiti ndikada kutaura newe ndikada kutota kuti saka bhati pepe but chamwari ka kana mashopu chamwari pepe ngwakubhesa munhu otoda kutotipiribira mbama. How do I know kuti uchandirova? Ndoziva sei kuti iwe unotsamwa zvadii? Ndoziva sei kuti pamwe iwe hautozivi kuti inini ndotsamwiswa nezvinhu zvakaita sei ende ndotsamwa zvakadii ende ndoregerera after how long? Iwe hauzivi. Musi wanicha kuti nhasi ngatimboita magames timboita namakeup pamwewo you don't like those things. Tinoziva kuti ndezvekupenga zvakunditaura izvo. Saka ndozvinini ndichimirira izvozvo. Mweya waMwari ndoningwa kusanganisika. Saka Mwari haazomboita kuti kusangana vanhu vasingawirirani. What if uchirova une hasha dzisingaiti uchirova? And what if uri murume asingatodi kutenga chikafu mumba zvekudero uri stingy? Ndoziva sei isomwe hatidi stingy people ka. What am I supposed to do with a stingy person? Saka motoda kuspenderwa wiki unotoriona kana muenza auya. No, we cannot even go out. Donzi ndio wako inini handitozive zvese. I don't even know anything about you. Handitozivi kuti unofarira ma-t-shirts here, unofarira ma-shirts here, unofarira ma-jeans here. Maybe iwo pamwe type yedressing yangu hautoifariri. I have to adjust. Kutangonzwa kuti kuda haufariri zvinhu zvemaruva maruva, unofarira zviri plain. Ini ndoda zviri nemaruva maruva. Saka zvoramba sei?
kuda Ndopanozoziva munopuwa chance kai kuti munoenda munoziyana. udava kati zvoni yes, but you want to get you to know each other. At least Ndosaka wakadhenda munoziyana. marriage Andoenda munoziyana. Inonzi prophecy ka. iwewo zvanzi waenda mukereke iwewo precious iwewo uri kunamatira mudzimai inini wonzi ndini ndoti dziki ndiri zimkwimba memwana ndichibva nekusaidi kuti ndoti yes prophet ndakana mugomo ndikanonamata ini unotora iwe Kana Mwari atizonditora ndinotora. Mwari asibenzi. aiwa precious usada kuti nyebera chamwari Aiwa, Mwari asibenzi. Kana mweya waMwari wapinda kune muprofita. kuti dzapesera ari funny here kana kuti ari boring. Vanhu this applies kuvakadziwo zvazvisi kureva kuti kuzoni kuvarume chete, but I'm just saying on my side kuti zvinhu zvese izvozvo mambozvitarisawo here. Pamwewo handitozvinodya nyama ina masipaisi here kana kuti haudya masipaisi here. Handitozivi kuti what exactly do you like in life? Handizivi, ndakutongotanga wapinda newe. Handitozivi kuti unoenda kubasa kana unoenda kubasa. How are we gonna survive? Taturana. Iwe unokuva kuti Mwari haazivi zvaunoda here. Iwewo precious ndoziva unoziva Mwari stereki. Asi iyi nyaya iyi ndiri kuti you have to know your person first. Kwete kungoti wangotohakira from nowhere chamwari ndakutongotanga ini nyange zvikanziyekera ndinoti yes ndinoda asi ndiri kumbira kumboziva munhu wangu first. Ndingangotange nekuti Ndosaka munopuwa time yekuti zvinoura kuti mazivana kudaro masangana. Uwo precious kuti vakangoenda kuseri kavakanotauririrana. Aiwa, hakwete kuseri. Munoenda, you take each other for a date. Handiti. For some days, muchikutorana muchizivana. Kana mawirirana obho. Kana zvatadza kuwirirana, that's it. Saka precious, iwewo unoda here kutora mudzimai in that way? No. Saka uyu first ndoda kuti atore asi iwe haudi ende wakaoma zvokwadi naMwari kudai. No. Usavitane munhu munina. Munhu anokufarira. Ndozvauri kuita iwe precious unonyengera. Unoona mukadzi asiri fun. Mukadzi asina kana kumva zvese kuti zoni muri mumba ingoti maswera seko mudhara maswera seko baba ndibisire mvura yokugeza iswa mvura yokugeza gara paya makutoona TV zvarupera mwagara uko aiwa murume anoda munhu ari fun. Same nesuwo madzimai toda varume vari fani. Kungoda kuti strict pese pese ka. But kapanya kuti stingy ka. Unogona uri stingy. Stingy in which way? Stingy in the terms of not even be able to send me kuti ndingoendawo kulunch. Let's have lunch iwe shamwari precious kuti tumene aswa kuti Saturday. Handei kumbonodya out. Baby handei chimbonodya out. Tomboendawo cruise kana usinawo nyangwe mota tokwira kombi yedu toenda kunzewo uko kutown uko tombonodya lunch yedu fork and knife yedu. At least todowo izvozvo. Kwete kungoti naSaturday totasana kuti maziso shamwari ka chimboita uchindispoilawo. That's what I'm talking about. Then it's compulsory. I'm not saying it's compulsory, but I'm saying sometimes maybe twice or once per year you save a holiday. Muno muzimu, not outside Zimbabwe. Seva, then tomboendawo kumafura mhepo for like 3 days. Wene chimondimwi tomboendawo timborodi tichimbocruiser, chimborohwa nemhepo tichaitoite koko kure kunze kuholiday. I mean like a holiday. Zvaduta nezvazvo. Then I'm not saying that you should buy a car for me. I'm not saying that. Spoil me. Quality time. Because at the end of the day, I'm not saying kuti unofana kuchita every day kuti endesa baby holiday kana kuti ndiendese kulunch every day. Imboitawo zvinhu zvingori zvinongoita kuti munhu afarewo mumwe musi wacho iwoyoyo. Sometimes umbondiwigirawo kapresent chidero ndokundispoila ikoko. Stingy handisi kureva kuti iwo watadza kutenga nyama kana kuti nyama unokwanisa kuitenga $1 ndodowo kuti masitondido uona manje. Yes, came up with knife.
Iwe shamwari iwe kuziva zvandikutaura. Apa unoona kuzotaima kuzositanda kuona kuti munhu anotsenga sei ipapo manje. Nyange ukasatenga fork and knife but chimbondiendesawo out iko usiri everyday ndichibika sadza remupoto, chimbondiendesawo out. Kuda kundudza kuti hanzi sadza remupoto ndiro rinonaka. I know very well rinonaka sadza remupoto, asi ndodawo kumbobva pamba pacho ndimbonodlawo out. Kumbonogochawo. Yes, kunogochawo. Ende ukagoti kuno kwakawanda kuno unonzi kumashwedoko atimboti kutenda kure kwandachira kuti kunze kweHarare kutori kure muno matiri pano lese uchibva muglenview muno uchigarawo kana kuti kwamachipisa unongonditi bhebi uri kupi ndoti handiripo padheni shamwari ubvongo chiri boy prepare chi wonimirira then todi wakutoenda pamashwede apa pakona pedu 30 minutes dzakatowandisa 10 minutes unenge watosvika pamashwede ndakutorya nyama yepa yekugochwa nevanhu isiri tagochaomba kwedu nesadza repo takutombodi takutombodyawo tiri panze then kune ikoko Highland kune kunogochwa futi ikokoko kunobva ikokoko apo pagasa pane panogochwa nothing fancy but something simple chingori unique. You can't do that. Autodi indapuwa muchechi wototazvi ini ndichitendera chinditenderi kuti ndinge ndinogocha. Ndizvo ndichida. Iwe ndizvokutaura kuti unongopuwa ipapo. Uyazi kuti mweya waMwari kana wakusanganisai muprofita waMwari apiwa afederonzi aiwa munomudawana kuine vana vangu vaviri muno vanofanira kunge vachiva vari two because I see kuti macharacters avo anoenderana zvavanoda nezvinoda kuti zvinoenderana saka mweya waMwari haungambokurasisi ipapo unogona kungokusanganisa nemunhu kuti then you enjoy kuti uzoyawo netestimony kakuna Pastor Fred kuti Pastor Fred uzopiwa testimony munhu iwewe wamakasanganisa naye iwewe yaka haimboma handimboindi ndikutestimony. Ipapo kandopamuno ndopamushatira ipapo pasoda kuenda kumatestimony ndopapa kashatira ipapo ndovauza kuseri kuti mufundisi hadi kunyeba mufundisi anozotaurira vanhu. And you remember Jesu paakaporesa vanga vari vangani zvanga zviri zvirema zvingani zvakaporeswa kana ungane leprosy handi one chirende akazodzoka akataura iwewe precious nyange ukadaoni pamavhesi ekuti leprosy this kubva zvawakazvagwa iwewe wakambosangana nemunhu akadererwa wekuti nguva iyeyo izvo zvakutaura zvetestimony yacho wakutaura wakambosangana nayo here situation iyi? Handongoona vamwe vachingouya nematestimony. Well, that's nice, but I'm just saying kuti todzokera kunyaya dzedu dzemudhei chokuti I can't just start dating you shamwa ndakuona ipapo ndinofanira kutombokuziva shamwa. Already you don't know, but you already be dating. You won't know. You won't take it that way. But from that time, maybe mfeso wacho nika atongoriwo mutepe mfeso yekuti anongokutarisa ungoti mhomzi chauya nefudhu mumba unoita sei? Saka Mwari anenge apota kana pakadaro anenge asiri Mwari kakubatanisa. Wewe iwewo precious kuti wadere bhebhi wapo mfesu wozoona kuti mfesu uyu unongomuka achingoti achipota madziro haatombokwanisi kana kuti anotsvaga rekusuka ndiro zvake mune imwewo chitoro kuti awane mari yekuriritira imimi mukwanise kurarama. Unoita sei pakadero? Mukadzi anenge achisenza pa atengi pa mukadzi angasenza ndizvo zvozonakidza zvazonakidza manje. Aiwa rudo runokosha runofura zvese. Rudo runokosha, but at the end of the day even ndikashanda basa rine mari kupfuura murume wangu that doesn't mean kuti ndichamuita disrespect, but at least ita something chekuti ndinoona kuti uri kumira semunhu rume wala but izvi zvandikwanisa kuzviona kana ndikangokupuwa mukereke namufundisi ndozviona sei? Patinozoenda tichinotenga maputi paipa tichingofamba netara tichitaura nyaya maputi nefrezit. Maputi nefrezit yabaya kai. Shero
Vemaputire mapurezidenti muchitaura nyaya vemaputire mapurezidenti ndopamunomwe muchiziyana mukasvika pakati mumbotenga masawu muchitaura nditi you be knowing each other. That's a good example. Tisati taenda zvedu kumachikeni nemaice cream kana kuti kunogocha kumashwede. Totangira pamasawu. Ngatitangirei kumasawu nemaputire tichimbonyatsoona kuti chero anotsenga sei, anonyatsodya here, is she herself kana kuti she pretends to be someone else. Because if she is herself, I will know that she is herself. Iwewe ukaona mufesi kuti no, is he himself or is pretending? Ipapo ndipo ndingoziyana, ndo pamunozongosiyana kuti no, right, tozoonana ndiyo tozoonana, ananga kwake. Precious uda ngozama kumirana mufundisi vakawana munhu uyu nauyu uri correct. Yes, uri correct zvesvakutaura. Asi nangu kusina ndofunga ndaiudza mufundisi kuti mufundisi, yes, I take that man, but for the meantime will you give me an opportunity yekuti ndinge ndichimuziva first. I can't just take someone I don't know. I just met him now, like recently, so I need to get to know him. Maybe we don't know, you might need 2 months or 3 months rather than nongotanga ndakawira mwana kutongowira mukati melove. Yesi nyasha zviri sei? Unzwa manje point yangu. Kazvirori kana mapanana mapiwa masanganiswa mukataka makutorora nepapo. Mapedza kudaro kamunozongonza enda mugara meso kuservice yapera. Kune vanhu vanoshusha, maybe every sermon anoda kuti ndiatende. Unoziva kuti kunzi Monday to Friday there is always a program yekukereke. I'm not saying it's bad, but at the end of the day in my life nditoriwo nezvimwe zvinhu zvandinoda kuita zvisingoriwo part of church. Saka pamwe that guy is that kind of a person anoti all the time ndifana kunge ndiripo, ndakutosiya business rangu pamwe ndikuita. Pamwe ndinonohodha akutondiudza kuti hazvindiitiri kuti ngochibuda muZimbabwe tinohodha, rega kuinda. Unoita sei? Anenge ane mareasons ake. But my reasons are to satisfy iye not inini because inipo wandiona ndichicrossa border kuda ndatotenga stand nemari yekucrossa border, iwo wakusvika mulife mangu wakundisiisa izvozvo zvozofamba sei? Haukana ndakusisa izvozvo zvezvakuti ndinda kukwanisa kukusapota. Ko kana ringori like form of jealousy raanaro kuti anafunga kuti iwo unongoshinda pamwe kutoita gumbopashe, ringori jealousy rikumubata, but before wandiona inda ndagara ndichicrossa border. Matemptations aripo aripo ozouya nhasi matemptations nekuti iwe ndakupiwa mukereke. How? Assumption yako zvako iyoyo chero, but not all men think that way. Not all men think that way. Ngoma flow. Precious hot seat. Yes, rufamba register the flow. Tongodaro amene mimi. Ari kukakanaro musikano. Anoda inedhedhe vacho ndindomuzwisisa. Zviri seiko dzedzi? Zviri seiko. Ndiripo. Taurai tizwe panhau yatiri kupikisana iyi. No, I was doing something saka ndanyatsoteerera ndango ndingoni bhitsi chitaura kuti uda kuenda kuchechi. Apa ndangonzwa few seconds kuchechi mufesi saka nditiko ndofanira kugara ndiri kuchechi kuma-church activities, but inini ndiri entrepreneur ndeida kumhanyisa business. Aiwa, saka makatosara Precious vapesa mari, da kutora mvura ndimwe vapesa mari. Alright, nyaya iripo mukoma flow ndekudayo so. Vanga vachitaura nyaya yekuenda kuchechi kati chimbopikisana nenyaya yekuenda kwamunhu vachifreji vachitaudza vari profit vakaita sei. Mandapa example this viral video yakabuda
alfukao yemupesa akaintrodusa kune chibebi chake muchechi momo here through mweya mutsvene or something. Chero manje akataura anzizoni aiwa masanganiro akadaro manje inini handiafarire wadini kana ndichipiwa umwe munhu anonetsa kana kuti ari stingy kana kuti umwe munhu asina maqualities andinoda ndobata kuti aiwa ka mweya wamwari kana wakusanganisai ka mwari anenge achitoziva iwewo zvaunoda nezvinoda uyu anenge achiziva kuti imimi mese mukasangana igeche ipapo ndisina kunzwa zvataura naShero. There is a little bit pane kaflow karipo of handichanzwa zvamaita. I don't know what happened. Is it your side or my side? I don't know. Yeah, I think you are behind. Didn't behind. I don't know. Method. Hold on. Yeah, taura things. nyaya yekuti right, let's say maprofitwa muchechi I'm a single guy ndinopira marelationship achingoneka achingoflopa then ndozongogai wenda kuchechi muprofita wazongondinanga otaura kuti aiwo ndiri kuona une problem yakati hazvishuwa problem yamutaura kandive ndinayo marelationship ese andiri kutanga kuita ininika haasi kutomboenda kumberi ari kungogumira munzira zvimwe ngondochitwa zvimwe ngondosiyana ndoza interest saka izvozvo handitomboona kana chibhebhe obata kuti maya ndazviona mumweya but chirega kunetseka mukadzi wako iwewo ari muno muchechi muno murubabataka halo mamutaka halo ndasara ndega I can hear you. No, ndandakangana ndamute. Inini zvangu yes ndazvinzwa. Inini ndiri munhu anoshandisa ari more logical than using faith. So my approach nenyu dzakatosiyana by far. Not saying kuti muri wrong, I'm not saying kuti inini ndiri right kana kuti ndiri wrong, but ndingoti I will say it from the way I see life. Kuti unfortunately I'll be pointing to my negatives of that road. I'm no believer. I mean, kuti what if ndangirikira zvabatwa mumweya zvaonekwa mumweya. One, do you know kuna amwe machechi aya vanorora even vana vadiki vachiti kwanzi ndarotswa mumweya. aya maextreme ka aiwa ndo matangiro azvo ndo matangiro azvo. Saka imimi when it comes to you pastor uyu, how do you know kuti zveshuwa ndezvemweya kana kuti ivo vari kungofunga kuti muri a perfect match? ndofunga unongochitarisa background yemunhu iye nezvaakamboita kana kuti zvese zvaanoita sometimes you've answered my question. Isati ndamboenda kure kuti muri kuita sabackground, so background haina faith mukati, history yamuri kushandisa yemunhu, there's no faith there. Mangotarisa kumasure kwemunhu kuti sister Gladys vakamboda nemukomana wakaramba, uyu wakaramba, kamayanyu wakaramba. Saka whatever zvamunomudza kuti ndo zvakana Mwari, she will believe simply because of a history kuti kwambana kwawakaita nemafesi maybe it had nothing to do kuti pane munyama kana chi, but that was the path yakatarwa naMwari. And but munozvitora zifuti then imi because of kungoshandisa kahistory mubva mumati but anenge akafitana na Paul akagara apo, why don't we make them a couple? So they yes, so there is also that bias muchechi yekuti they match fix people pasina zvokuti Mwari, but simply azongonzi ndarotswa kumweya. So iwewo paunoudza, how do you differentiate ndiMwari here uyu kana is just a church yekuita match fixing? Yeah, ini ndo zvandazoramba ndikati every musikana ari muchechi or every mukomana ari muchechi ukagara more than 2 years 3 years usina kuroora ka
watobuilda a history muchechi imomo, and so history yo can be used against you kunzi tazokuwanira mweya watita uyu ndo musikana wako, because iwe history yako iri is being used against you, but iwe wakuona. Ndo zvinonetsa pamachechi apo mazuva ano manje izvozvi sometimes unonge uchiprofitwa neinformation yako inenge ichishandiswa. Hapana chiprofita, but vanhu vari kungousa, because do you know kuti the more you stay in an organization, right, the more people can have a little bit of your personal life information. Because but techisangana let's say for an example, not kuchina kupresident worship best friend yangu yandinomboshare naye kuti asama ndudana brother ningi, but atsati ashuwa kuti tonoona vechikuru vechechi here kuti tidaidzire relationship yedu pamwe before musati masvika pathat stage brother ningi vozoroora womitisa musikana wobva wavaramba nde. But musikana uyu anokwanisa kuzobvunzwa kunzi ako sister ningi vane wane vari ngomuchechi havana kana mukomana munhu ibest friend yake iri kubvunzwa izvo, but iri totaurawo isikazive kuti iri kutepwa information nevechikuru. So they end up having a file of your personal life, and vozokutsvagirawo mufesi kuti munenge vanenge vakafitana, why don't we chiprofita toti chiprofita wanzi mudzimai wende uyu. And that's my approach when it comes to those things zvekunzi ndaro mweya uri kuti zvikati mweya chaiwo here kana kuti people vari kungoita chi vari kungoita zvematch fixing mumachechi umu. Ndori kuramba kana shero zvikadzi akana hazvite ini ndechida kuti ndichazoziva togara munhu mboona kuti anotsenga sei, mboona kuti anozoa sei kana kuti anotaura sei. Yes, yeah, ari right to a certain point, because ari kufunga zviri logical. Kune vamwe vanhu zviri it's a bad way of thinking, because vanenge vachiti unofanirwa kushandisa faith, and taudzwa nemunhu anoremekedzwa muchechi haatombonyepe Antoine. So they believe whatever they say, but those people are just the same like you when it comes to faith. They can use faith against you. Ndine haya kimchechi and zvandataura not believe you, but sometimes it might not be kuti ndo zvataurwa nemweya. Haina ndingatosanganiswa muchechi nenzira iyoyo, indoda kunotsvaga ndega kuti uyo. Then the other side ndeyekutiko masanganiswa like that, and maamumba ozona kuti no, this guy or this girl, she's actually the opposite of what I thought, because during the dating years tinotengeserana a fake personality. The real you ndozogona wamumba life yako kuti kukandira zvinhu zvinoita titange kunetsana, so then unozokwanisa kumuramba here munhu wacho. Ini matobatanidzwa muchechi vatoita example muchechi inenge yadivorce inorwadza iyoyo. Saka and that's my approach of life when it comes to that subject, kuti ndidile nefaith ndinouya nekapoint kari kuya nashare kuti vari kushandisa logical reason iri based on the current situation kwaari nezvaaexperiensa, kuti as much she wants to kuita faith yaMwari, she's saying I want also to use logic yekuti inokandona ndichihasla. That means yes, I can spend a day, which is Sunday or Saturday, whatever church yaunoenda, ndosiya zvekuhasla ndonamata Mwari. But iwo ukazoti otiti every meeting kune meeting yeWednesday neFriday neSaturday indagara ndichihasla ndokunobuda mari. Iwewe ndoda kuudza, so excuse me, ndapana chidya.
ndakambona this other church. This church you would go to church called Wednesday. You would go Saturday, Sunday, Fridays. So you own mazuva mangani to yourself. Actually, ndatoziya Tuesday. So Monday, Tuesday cell group, Wednesday midweek, Thursday I will skip, Friday my ministry what, Saturday my session what nezvinodzidzwa futi Saturday, Sunday service. So like 2 days chete dzawenazo. Only 2 days dzekusenda kuchechi. Unoguma dzimwe nguva kana inini if I'm gonna be married munhu anoti ndingati toita izvozvo kurira I think nichangomuudza kuti inoziva kuti iwo kana uda kuinda indako every day isinozosangana asi inini chagambotsvagawo mari kudivi because inini life ndotoida life inonaka ndotoida zvandotoziva and ndikaishayiwa I think ndogonoita Shero, not even life yekuti zvauri kuti in the way I see it, right? Unfortunately, some people might take it kuti I'm a bit harsh. Your church will make you poor. To mention our church your church will make you poor. Ucharamba uri trapped mu poverty. Yarukunzi iyo kunzi tida ku uplift from poverty. Your church is turning into poverty. Look Jatara na Shero, it's almost 5 days darukuenda we church and saka kubasa kwacho na ngoa. However, ngatiseye point vamwe mandeuti during the day unenge uchinda kubasa kwako but manheru upfuura nekuchechi. So even weka you will not spend time with me because now takuspend our time tese tinotoona tamwe dadi taenda kukereke. That's how we're going to spend most of our time together. Yes, that's another side but at the same time how much are you going to spend as a couple two than being with spend that time but the church munenge mune ma rosa murukita amuna quality time yenyu even imimi yenyu. Meaning kuti you will spend time maybe manheru ndokunge tichigara tese kana tisingagari tese it means kuti tinoona na church then yafa yakaloda. Yekuona kuchechi maybe part of dating haina problem because eventually mukadate azomera. Tukutara we are looking at a couple. 4 days chikosanga nekuchechi ndoboekanoka. No, on this example, let's focus. Your dating will lead into marriage. So time you spend a message but we are looking for into those people who are married. If can spend so much time with church quality time as a couple. Do you have your own quality time? Surprise, I would need for dinner, this and that. So your life, point it revolves around the church. But one is find it out fair and fine. Indatadza kuita zvinhu izvi zvese zvokuti inde autirechi but ndozoona status yemunhu waMwari vakaisa maribs akanuna vaenda out nemadzimai wavo ini kumwangwari kukoniwa kuenda neni out asi mufundisi wakwanisa kuwana time yekuita kunonunira maribs uko nemudzimai wavo vakabata 0% wine navati zvakanaka. Now I get a point. I get a point. I'm the doctor. Haisi network yake here zero. We can hear you, mate. Atikukunzwa tungona malips ako achimuriki atikukunzwa. Unomita munhu here chero.
haina kumutwa. Handi adona. Tepane kanzwa Hapo guys enda wakambodembuka kanzwa rake pakona keke. Makambodembuka kanzwa Inzwa wauya very valid good point yekuti people they end up being trained in the system here, not in the system, in the doctrine of church, whereby you spend so much with church doing my activities at church, but forgetting munhu waunaye pa next up, which is your wife or your husband. Anton, but iye ari kuleader vachanogara akamwaira mapicture vachishowa rudo kunani kune umwe wavo. Iwe wauda kana kadhi hausatambotengera kana mumwe wako kana mudzimai wako. apa vanospreya perfume inonhuwirira, masutu vanochinjanisa, gogo stileti yavanenge vanayo unorwadza undango uchabuda musodzi. Indine ndine pambusi rakasvuka. Imi uchinobata gumi every service adionoreswa futi chegumi. ini nditotepe yakafuta kutotsamwira izvozvo kuti iwo kuona manje unanditiwo wati everyday tuye kuno, asi huona kamusi wesunday vamufundisi vanenge vakachena vakapfeka Tanzanian style vachifamba nebenzi on top of that. Apo chako ndikutoinzwisa ndoti ipapo ndobvumirana newe kuti like I said kuti wakapusa you end up being trapped in that cycle yekuti you remain poor uchingonzi kuchaita miracle but iwe usinga effort in physical way of doing things uchingomirira faith weba saka uchangoramba uchingonamata wakangogara hakunamatiwa tisikuzviramba but at the end of the day ndikuti maimufundisi ndavazochena zvekuderoka iwo vachena zvekudero iniwo ndikangamwa asi iwo panonzi matedzi unenge chinobvisa zvisene chegumi pakanzi mablessings of chakati unomanya ipapo zvese dero but ini uri kundikangamwa musoro wangu kuda unenge wakanzwa nekuritachiwa 3 months ago asi ukuku wauri kubvisa everyday mari uku ndinototaura ndinototaura kuti naipressures kwewo saka isusu ndisinobvisa every time 3 sessions tichingobvisa 3 sessions 4 sessions we are paying asi at the end of the day wonakakapeka unomaziya machechi akawanda anokunzi tida kupleja mari yamufundisi inini like the vlogger ina ndina kana chechi yandikushora right now but I'm just stating the point yekuti don't forget me when we attend those churches. Don't forget me because iwoka hauzodi kufumanya nebhachi rako uchinda kunobvisa ukoko nekubata vanhu vanokatidonha madhimoni iwo ndiwo uri kumata spiriti uchimagama but ini kuti kangamwa ndotoriwo dhimoni mwere kuda kugamwaka musoro wangu idhimoni iroro ruda kugadziriswa iri mulipstick makeup hembe iritoriwo type of dhimoni iroro rinoda kugadziriswa ndoda kutoenda out and zvekutaa zvochiwa kuti vana mufundisi vanozoenda out ida ndidikura nhema. Guys, let me tell you the truth. Ndikamboenda kumwe musi tichitora mari dzemunhu weyokuekera kuya tikakwira pina muline. These guys vadoko vechidoko mafesi aya but I think they're into traveling but at the end of the day mapastors but echidiki guys the way they were actually showing off vari muline momomoka maigara pasi maita sit down manzwa queue notora mheno mathousands mangani zvokuti mumwe wacho ndofunga paakatora chaiva chijumba chema 100 vachiita kurwira navakuti shamwari let's share equally maprofeti waamheno kuti manzi vanani kana zvana maapostori amheno vachiti kana watanga kutaura wobva wambisa statement orobla shangarangarangara mulaini and then they were like too open about that ngokuradza yakuti yo with the ones vatara nechirungwa didi pepe vachipinza nekatanga mukati wodidi pepe saka thinga mwacho hasati aroora zvikanzi iye mufanira wakufanira kuchiroora manje tiona kuti watumirwa mari iya watumirwa saka mheno tanenge chandira machechi api chationa kuti watumirwa mari da kuiverenga mari iyoyoyo mukomana yambaramba zvanza iwa ukaundi mari yangu zvikanzi aiwa kapostiwa dero chamwari ndobva achidero obva ati ndokunga kuti hashadzisirirai bhati olobrashangalangaranga ndo zvaibva aita
but they are making huge, like they are making it in life, those guys. Andunyeberai ndio pawakabatawo, but iwo manje anongona zvandoti itakavaona vanhu mubhengi vari chigroup masalad wadidididi wapedza wanzi saka mazobata papa ningere. Wana manje iwe ari kuramba kuti shiye zvanzi andikushi ndinotozokupa mari ini ndadi tasvikawo kundozokudzawo chiyotoe mari yakati, asi uyaibva ati shamwari kaiwoka chibva tombotengera kana nelunch and asikuda kana kutengerwa muno mutown ufanira kundiendesa kwakati because your type yako inini always inokujega pesa apa pasika yo kufanira kundiendesa kunoona kuti lese kunana semi level ndofanira kunondidyisa nhasi iwewe. Ona manje zvikanzi wakufanira kuroora toda muchato wana uyu shamwari ati musiwo akanonga zvake mari mupese anenge anga ari loaded aitofamba nemafesi mamwe aviri ndofunga waigadha. Maprofita afamba nemabodyguards. Ini handisi kuzviramba zvise zvapana chakashata. Ini ndiri kuti don't forget me, go to the church, let's go together, but let me be presentable pamberi pacho futi usangoda kuti mumwe munhu iwe tonzi yes mama our mother yes it's our mother together, it's our mother, I appreciate, but kana mother vachiita wivi inenge yakarembera kusvika uku ini ndisina ndinewo kanditi ndapasi pemuti unorukwa mabhanzi ariko mazuva ano ndiswa chipompo ini ndadi ini ndino chipompo asi mother vane long whip imi dakanaka. Asi sister omemakaamutera. Shero penga. Omichudzohwa. Yes, Shero. Yes, precious. Yes, the floor. Yeah. Shero, right. I support Shero. This say precious. The floor must say Shero, yes. I think you are right. Isusu vanhu tikupedze because tiri vanhu venyama, of course hatingangoti zvemweya pese pese, tofanira kuendawo nguva yekuenda kuchechi. Kwete tinoenda like mamachechi zvawo ekuti unogona kuenda Monday to Sunday kuchechi, musi weSunday kuSunday service, musi weMonday kuprayer, Tuesday kuprayer, Wednesday teaching service, Thursday teaching service, Friday kuprayer, Saturday kuprayer kana kuti kune zvimwe zvekuti unogara uri pachechi nguva yese. But iwewe manje nguva yekuti unenge uine munhu wako hauchaiwani kumba uku kana outing dzacho idzodzo dzamumbodziti. So naShero watondinzwisa nzara shandadya sadza neikabeji apa madomasi ari kudhura akaranga risina kutaura zvemarips akanuna. Vanozoposta kwavanenge vaenda vazodai zvechingonzikana kuti vazove vari pamufundisi vari palive, munhu waMwari vari palive, munhu waMwari vaenda kunonamata kugomo. Dongo hapana kugomo kwaendwa, vatoenda zvavo kunoita ushumiri hwepasi pemhino nemari, vatoenda zvavo kunodya mhino kana ndicho chegumi chacho kana ndidzo mari dzinochibviswa nevana vesangano maappreciation atinoitira varevhai. Saka isusu manje Shero vanhu reganimbokudzai. Pane imwe chechi yandaimboenda kwandaenda uko, handichataura hangu nenyika yachona kuti yanga iri nyika yekupi. Unoziva kuti bishop vacho vaiti kana yanguva yekubvisa zvipo yaya vaiuya vodongorera wonzi you my sister 20 rand, look at you 20 rand, no, you can do better than this. Iwo watozoona kuti pamwe wangu aine 100 rand yangu chichazonotenga muriwo, wakutonotora 100 iyaya wakutokanda wakusiya 20 rand mubhegi. Voti apa chinzwazve handiti wakanda mari yaya vanenge vakuparidza zvinonzi iwewe zvako utanzi Mwari vari kukublessa. Uri kublesswa chii? Neiyo bhutsu yawakapfeka iri kutodedzera praise God yakanditarisa. Imagine, because iwo hausi kukwanisa kuti unotenga bhutsu yakanaka, apa vari kutomoka bhutsu yako kwaimuka mudumbu menyu, vamwe memuchingoti kururu madya pap and sour milk. Imagine, handiri kuona. Asivo kuti vazoona kuti zvese izvi zvika izvi iwo ndo vanenge vachikodza ndivo, unozoona kana neskini chaiyo kuti apa munhu waMwari aiwa ganda ravo iri aiwa zviri kuita. But inini soka ganda rangu chero riri kuoneka kuti
kana zvekudya zvacho utano mafuta chekuti ndinyatsozorawo anonyatsoratidza kuti skin yangu ndinyatsonaka handina because ndikuti ndikaenda kuchechi ndida kubvisa pandinapo hanzi kupa kune mufaro kuno kundakakugamuchira ndiri kutorerwa yese ndotonzi haiti vamwe vachizonodya isu totadza kuti tonodya uri kuzviona manje izvozvo saka ndatadza kuendesa shero kumaribs ndakutotadza kuendesa shero kumaribs nenyaya yedenze kuchechi nguva dzese ndotadza kuendesa shero kumaribs nenyaya unenge uri kuchechi nguva dzese mari yacho futi iri kusara kuchechi mari yacho futi yekumaribs yacho iri kusara kuchechi transport inenge isingachakwani yekuenda basa futi saka unonotenga nei saka ngazvigare transport yekuenda kubasa hausisina haichakwani mari yacho yekuti umbonofadzawo zvorega aiwa kuchechi hatiende asi ngatizive pate tichibvisa ngatibvisei padiki patinapo ipapo kwete kuzoti tibva tatokutura zvese ikoko chinzanzi zvinozowanda hamene pamwe wamwe zvavo zviri kuwandawo ina handizivi saka kumaribs kunoda kuendwa unoza chinoitira kumachechi kunoshanda two masystem kuti imimi pachenyu imimi vacho vanopinda chechi ndimi munotira to outclass each other vana vesangano yes that's one I think you are right that's one because what zvangotaura zvazvekuti ikoko vacho vanenge vachikwikwidzana vegawo ikoko because what zvavataura example yapo yekuti wakanziko unobvisa 20 chete rand that means vazviona kuti iwe pagrupu renyu hauvhundutsi unoda kukwidza ava nevamwe wakachila saka iwe ndiwanozokuaproacha direct manje kuti ko imimi nai mukoma dho basa renyu mukabvise 20 vakudhila newe direct but competition hauna basa nako iwe vanzi 20 chete you can do better than this iwe nebasa you can do better than this which is konamo dzangu namo dzangu haudzizivi magrupu futi kune magrupu mamazvikangamwa ukuti abva kuna mufundisi vari kukuradza maribs vachiparidza shoko raMwari tozoenda kuna naJohn Chovhera variko vana John Chovhera vasingaiti vana John Chovhera vanenge vachiti uyu is our class, this one is not our class. Zvekutoti dzimwe nguva anogona kungoronga zvimasunday gatherings zvokuti they are going to do something kana kuti kuma 3 after church kunotosarudzwa nzi yo uku kwamusati mane mari amqualified, you can't join us. Koita kuti ane asingadi kupinda magroups kana ukatorwara unotorwara koita kuti anenge ukatorwara vabvoya kuzokuona kuti waitei wakurobha dhemu remuna kukuvisi imi koita kuti ini mataipi andakaona kune taipi iyo yekuti inorecruita chinzi tisu girls dzine skin yakanaka, we are cute igroup iri then zvandakaona not zvakaonekwa nevamwe zvandakaona pandakambofamba the cute girls vanoita their own functions. These cute girls kana pakanzi pane activity iriko they sit down which department are we picking kana vakati let's say conference kune ushering kune choir kune chii they sit down with a meeting let's go ushering vese the cute girls vanoenda ushering kana vakati this time hatitoenda ushering toenda choir the cute girls vaese group iroro roenda kukwaya chirega one unoda unogara mumwe wacho asati asvika kubva kubasa haugaripo anokuza kuti ndepane munhu anozouya kana after 3 hours ogara papi hapana munhu zvonzi aiwa my sister is coming unomuita sei igroup iro rero pane pakatoiswa bhaibheri kana juzi kana jacket ainomba pane imwe conference atikaenda inini nemwe musikati takuda kugara ipapo takadzingwa sehuku zvikanzi pane masisters angu ari kuuya ipapo ibva ipo ndo
Oh no, takatozodogara kuseri kwadzingwa, takatozoti iwe chakatotsvaga todogara papi ndokuzoenda kumusoro kuri, pakangosiwa pakashama zvikanzi neumwe vanga vari leader wacho zvikanzi pakashamire apapo. So my sisters zvisanyangadza vanhu ngavagare zvekuti masista pakazouya akatozvaya pekugara because leader anga auye akati ngagare kumashure kuti vanhu vasipo. Yabva iyoyo kozoita like bride definitely group iri ndere kutanga wesa manje yekuti vada kugadzira kaklani kavo kanenge kada kuita friendship kada kuita chi. Pane umwe vaizondinakidza nenge vachinyatsa kufamba nemafortune wati nemazimota anoita kunga nokutaura nevanhu voda kuvahikuruta manje vairamba kurikurutika. Senge mwe musikana yaindinakidza aita zvinhu zvake ari ega ndaizviparira manje because asingadi kuitiswa vakamira vasikana ivavo vakamboda kuti shamwari yake vakamboda kumhoresa vamwe vakada kuti do you want to sit here vamwe vakada kuti but no thank you kwadirect waibva aramba unogara kumwe kwachoni because anga vaona mutactic wavo kuti vanhu vada kundishandisa because I think davanga vakamurikuta iyeka kuti apinde muklani yavo yavanga ndiye anga azori mupinga wegroup because bebhiri ranga rine cash guys kwete yekumbonyepera ranga rine cash chino hazi angu now but those days ndiye airi stage. So anga achangobva kuuya pakereke ari munyowani ndobva vamutangira kuda kuromudiki nomurikuita saka ameno kana achiri kuenda kuchechiyo kana kuti akabva but pandakanga ndasiya izvozvo aingosvita zvakari ega zvokuti vakatozomboguma vambofunga kuti tosiyana here but vakambomuzama. Kozoita manje yekuti varipo vanenge vachiti isusu we talk too much although tine mari dzedu you can't do anything kwatiri. Those ones vanenge vada kushandisa kucha maid. I remember guys this lady ndikamufunga ndakatoitwa mushandisa mumwe munhu womukereke inu akangouya paden pedu zvikanzi uri kupi ndikandiripa zvikanzika padownstairs indiwe ndatoenda ndatofunga kuti kokufarirwa ka ndazowana vanondifarirawo pakereke zvikanzi totipfekedze ndikati kupi zvikanzi aifambawo nemavhongo maiwa mazimota ndikati wagara kupokatema zvika ndakugara kwakati but akangouya akada kuti ndiperekedze kwakati ndikati abho musi wekutanga takaenda kugauni rake raida kuchata pachinzwa ndiri kumuperekedza kuenda kugauni rake rada unochata narada kutenga but paitanga kundiudza about vanhu vake vachaperekedza inini ndandisiri palist ndaisakwalifaya. Waifanira kunoperekedza kugauni kunoperekedza kuti andototenga but zvakaitika ka2 I'm not even joking guys zvakaitika ka2 in my life zvekunoperekedza vanhu kumagauni mumwe achitoripiwa kudaiwo ini ndichisvuka shoka chichoenda nevanhu vaive kumagauni but pakuvaperekedza une usipo kana upuwa invitation haupuhwi zvakaitika 2 times in my life. I'm not even joking ndikazvifunga ndotofunga kuti but why ndakaenda though taiendere chii kupuse here tandakapata ndofunga ini ndakatoenda ndichitonzi irakanaka ndotairwa ndakatoenda ndikatonzi kwakati ndichingofamba ndichingotera then the second time I remember this lady I think musi patakazodza imwe chamwananga kuti tamwashiro nokuitwa nemusikana uyiwo musikana anotokuona kunge uri dhanda hediwo usaende next time akakudeedza because akatoona kuti wakapusa saka akati ndideedza gazi kumba kwacho kwangu kuri kure tinerumembe tikabuda tikapinda muhighway tigoenda ndigosvika zvikanzi saka can you please help me nemaplates angu vanhu vari kumba wako vanoekera ivi tikati alright ndibva ndatofunga kuti achava chindibatsira maplates anga arimo manga ari 4 days dzemavisitors anga akabva kuzambia I remember that time makazara maplates iwayo ndikati zvikanzi fana kubvurira mvura isa ndikuuya izvozvizvi uyo atotora nesista yake vatosvika ndambondotora sista yangu pagedhi ini ndakamasuka maplates ese guys kuzadza padhishi kana 5 ndakangomirira munhu kuti achadzoka ini ndoda kudzokera ndasuka ndadidi ndagadzira mukicheni munyamuya ndapedza but wapedza zvikanzi ingota fast kana sister yacho oh my god I like the way she's actually cleaning the house saka ini ndoda kutoti atozoyawo kumba kwangu kuchi Rambek
kana kuisirwa kana hacho chibhotoro chinoita hacho ndomba dzandaitsvaga basa rekutengesa malonika kana kupuwa kana kana 5 rand after ndakokovona naimba yese ndakakokovona. That was my last day rekuda kunzwa nemusikana iyeyo yakuno ndoenda akandiitisa ndakamasuka yesu naiwe omika nawane obevatazve ndakamasuka guys makazira zvibhodhoro ndakasadza mapabheki ndosvika 3 emarara chete ndikapuwa after that ndapuwa 2 yemba. Saka vaingobika vachichengeta marara vasingarasi. Ko mari yekuti wasuka ndiro. Handina kana chandikapuwa zvandikuti apa pandandakapusa mazuva iwayo ndasandagona kubvunza kuti ndandakapusa those days ndasingatogoni kana kubvunza kuti ndakuitira kabasa racho chimbondipuwa something. Ndakatobuda ndikatosiya ndikangodhambiwa kana kupuwa kana hacho chekungonzi senga handina chandakawana. Kuratidza kana kaperfume kakunopera nothing kana even zviroiko zvakasuka ndiro nothing. Guys ndakasuka ndiro idzodzo dzanga dzakawanda. Imagine vaidya breakfast lunch nedinner. Atiri kunzwa ndakazi kokovona mai mwana will never forget that day. Adero paye ndakazenge unosozvaizondinakidza kana maenda kukereka ita kunge asingakuzivi wotenda kumba wakaneta. ndikatika unenge wakuziva kana akuda kuitirwa basa. Kana akuda kuitirwa basa ndopaaizokuziva ipapo. ndaitoita kunge isingazivi kamwe mai mwana. Such is life. Mai mwana handitozi kuti ari kwepusikana enda kuti andakazongona mapicha nokuti kana mapa nevanhu vakawanda hauzive munhu. So yeah, ndo rimwewo type yo yeklasi vanhu vakaoma. Unongozikanwa kana pakuda kuitwa basa. Inotambika. Such is life. Nokuti anotokuona ngameni. Ndoupenyu hwacho. But kundinzwa futi chinzi munhu ari kuchata ndonzi yatisangane mutauni pane wadaunotasa dhirezi aiwa ndawega ndinokubatikidza madhirezi asi kana invitation kana unzi kokadi kada kutongoti kungondibvunza kuti operekedza aiwa handidi. vanozokumisira vaiziva kuti vanoziva kakuti une choice. Vanoziva kuti une choice. Handina hangu choice ka but pamwe ndokutopusa kwacho kungonzi ndaona anokwasa kundiperekedza vacho chavanenge vachifana kumuperekedza pamwe vanenge vasipo. aiwa vanozouya kana zvinhu zvapedza mapedza akaimi mukuita basa. Isusu manje vanani imi mana shero mapedza kusuka mapuletsi kuita sei ndo paunozouya kaiva. uchizoona macongregants vachizosua kundone mwana odedzwa kunziva utibikire. Yekubika variko ko yekuzosuwana manje muchechi yekuzoti congregant yakazosua pastor kana kuti yakazosua prophet nenyaya yekuti zona kandikandizoiko handizozive but hakusi kuti vanenge vambori close vanyatsozivana zvekuderere. aiwa unongochinzi uzosuwa kasidika kunzi mari uchaita mari yakawanda nedzimbukawasuwa hatisi kuzviramba pressures vanenge vachizivana.
haungangoti from nowhere vana vachitozivana even pane mamadhiri pamwe vanenge vachitozivana kuti apa pakadai ona manje vanenge vachizivana vanhu vaya Osaka panenge havatondizivi kuti ndopinda kereke yavo havandizivi vanenge vachizivana pane madhiri avanenge vaimboitana ende kazhinji kachonaka inozongobudawo yakunzi akaita so but ivo vacho kunenge kuine zvikwa zvinenge zvabvira and then wozongoda chete kungopfidzisana asi vaimbozviita uko kusina vanhu kuvaita vachiwirirana. wakaoda kuona kuti muchechi mune tunyaya pafrandi paya hapagarwe naJack and Jill pafrandi hapagarwe naJack and Jill 3 first row, second row, third row zvinoskipiwa ende kune vanhu vane stiletto yakadai wakambozviona kuti third row panogara maministers vane mari vakadaro the people with cars, you know, the people who can apply vane mari yakawandisa wakambozviona kuti even vanoprofitwa vacho vaya kashoma kuti vanenge vakagara kure havagare kure vagare kure vanenge vari padhuze vanenge vari mudhuze vashoma vanosumidzwa from the overflow vangani vakafumidzwa from the overflow ipapo ndingati ndinotiphikisane inapo because from the churches I have gone to, yes, kunzi obvious first second third ka obvious kugarwa nengosha dzedziya but zveprofesi zvika even uri kwakata sekukaita sei unogona kungoikira ikoko ndakaenda 3 different machurches ka taitotiza hawo tisatomboziva kumachechi wa taenda kumashure taiti chinhongwa kumashure iyo shara hatichiramba but tiri kushandisa statistics kuti yes iyoyo inoitika but percentage alright kuti 2% or 4% ndiyo hatina kuicancela off ndosati ati most of the time it's not kuti vanhu vari kuback it's always vari pafront and do you know that kuti futi kune kachechi kekumashure kekupedzira kwevanhu vekuti yavo kana kuti futi vauya kuchechi herika kuti vauya zvavo kuzongotandara vachitaura nyaya dzavo kuti zuva ravo ridoke vekuti vanenge vari kumashure kana zvekuparidzwa haana kana chaambonzwawo muchechi imomo futi angogara ari kumashure ikoko vachingoita makuhwa avo vari ikoko kachechi kekumashure makambozvona type iyoyo is because time anenge atoona kutoti isusu tinobatwa kunge tisingadeserve kunge tiri part of these people ndosaka vachizongoenda zvavo kumashure vototava kunyayai vanhu mukati kuti isu tinonzi aiwavachingotaura nyaya ovhaita kaklanikawo kachechi kekumashure kekuvakorinde ndotimu yanamai brandon manje inenge chingoona chiziva zvese mugadi yakapusa ikoko ndokwandinoprefer even me because ikoko ndokunonzi you are classless people ndokunoenda ikoko vanhu vanotozoguma fomakasociety kavo because of that ukadaenda mberi unonzi bvai pano pari kuuya vana nhingi ukatoenda pakazi ikoko pana nhingi ukadaenda first chair ndepe maasha unoenda pasecond chair ndepe minister nhingi so unondiyesa inogara kukure uku unongoburitsa $5 uvataura kuti $5 yangu ida kugarawo pacheya worth it as long tiri kunzwa shoko 1 echechi yapera toina mba iri kuamwe ndikarohwa nezuva izvozvo nandikotechini maiwa dzandavaona maifeshi ndavaona you have got an idea manje kuti uenda kuchechi kupi mangwana you have got an idea kuti uenda kuchechi kupi mangwana
Kakangofana. All right. Unoda kunogara kachechi kekumashure Shero. Kana kuti kepakati. Aiwa kepakati handidi. Ndoda kumashure Bekina- because time kumashure Bekina ngozi fast. watu vanhu vanoda kugara kumashure wai. Vanoda kugara kumashure. Hanzi? Zvauchaitwa manjeka unongochonzi utore big visitor. Unongotori visitor inenge Hapana. yatovhizita kuchechi ikoko. Saka kuti ugare kumashure hazvitomboti. Unotogariswa kumberi chete because Muchingandiudze zvasiyana kane pano pashema paindaneti nereal life zvakatosiyana. Unogona kutosvika panzvimbo kuti hakuna ndombokufaka kuziva unzi hapana nombofaka kuziva. So Unozikanwa mumweya. Unozikanwa mumweya chete. izvozvo watanga kuenda musiwo. Because mama chechi dzanosimudza vaenzi. vaenzi Vatanga kusvika nhasi simukai tione. Zvotonzi ndo vaenzi vedu vezuva ranhasi. Pagate vanotokubvunza kuti is it your first time? Vamwe vanotokubvunza kuti ifirst time yako here kuuya panapa kana kuti wagara uchiuya. The moment yavanongoti it's my first time. Mototakurirwa handshake. Handimo. Fanike kwaruda kuenda mangwana. Munosura pacheya yekungeri. hakuna chechi. Kwanoda kuenda kuna chechi guys mangwana hakuna. Uda kuti watondigarira precious hasi kukura zvakanaka uda kutosirawo ikachuna ini pafacebook paprofet Fred kunditsvaga. Otinoti nhasi Shero aripo. Ende unozivawo zvinoitawo makamerameni. Vanhu munofanira kurespecta isusu macameramen and choro mweya ukarova muchechi hatidoni takasimba. Zvotondinetsa kuti sei vasingadonhe vanhu ivava. Takasimba macameraman muchechi. Nemaasha. Ndakazomuona umwe cameraman akadonha Hakuna cameraman haadonhi. ndakamuona pabushiri cameraman akadonha. Asi tazogara zvoduka. Budi precious munombozama kumafolowa makereki. Techida kusarudza Vanombotirai. toda kusarudza kuona kuti ndeipi chaiyo yatingakwanisa Chakamona, I wasn't wrong. Ndatoriwo ndanatora zvacho nemusoro paya. Ndichiti ini nda kutanga ndatsvaga ndikawana. Then Oenda ikoko. But guys, now don't end the live stream. 2 hours. There's 2 hours deep live, guys. Bye bye. All right, Shero. Bye bye. usati waenda katanga watiudza kuti uri kuenda kwani. Ndichadi ndarwadziwa nemeseji yandaona. Aishe. Usangogwadziwa iwe. Unongozvinamatirawo wega mangwana. Unoenda next week. Akomana ndiri kurwadziwa. Ndazama kuchichingisa. Vanhu vakapedza gore vanhu vachitoenda vachingonambata mudzimba mavo zvichitongofaya pasina building. Zveshuwa. Gore rakapera vanhu vachingonamata. Panomboda kumbosimudzirwa kane mamwe mabrother nemasista akakumbosimudzirwa mumweya sonzi aiwa sister brother toda kuti timboya timbokupai maprayers kumba kugara kupi. Koingoita yakabatiri mabrother achona haazobva kana tizoti zvinenge zvichiri zvekunamata here kana kuti kana kufudza makwai kufudza makwai kunozonyanya mufudziro wacho kuti gwai risarasika umwe ufudzo wacho unozonyanya ngavafudze musikana wavo.